Mburi yeZimbabwe auyaunze mashoko takwa naDavid Coltart aiwa achiti sengezo chabangu ahanyari here vachikonozvigadza zvavo mumapaliamendi imomo aiwa asi kuno win the economy vanhu vachisafa munhu anga ari muopposition zvode anga asina change munyika. Mburi yeZimbabwe mashoko ataurwa naDavid Coltart mashoko makobvu chaiwo sara muendera mberi nemashoko ataurwa nokurudzira bva subscriber wo like obva tina on the bell icon tomuchora updates anokupa pano paZim News Live nokuti anoyanyora achiti no one is exempt because everyone is involved, those assuming offices they don't have, the Speaker of the Parliament turning a blind eye into glaringly obvious facts and the courts rubber stamping present illegalities, and the only people who suffer are the poor people who say their hard-earned taxes which should be used on security water for cities, buildings, roads, educating children and healing the sick, squandering on patently ridiculous by-elections. No mashoko anouya achitaura achiti aiwa amunyari here vana sengezo chabangu noti munowana zvigaro zvinenge zvisiri zvenyu nekuti ndimuri konzeresa kusafa nevanhu vanenge vachibhadhira mataxes vanga vafanira kushandisa kuendesa vana kuchikoro nekuita zvimwe zvakadaro. Ndo mashoko anoitaurwa naDavid Coltart aiwa anyasi kudzamisa pfungwa anyasi kudzikisa gejo. Tuze kuti munoti kudii pamusoro pemashoko ataurwa naDavid Coltart aya ine comment section medu awa musakana subscriber kulike notina on the bell icon tambochona updates anokupa pano paZim News Live.